Madoko ana manduwe tikupungulirei nhau dzomanhoko dzozuva rogumi nopfumbamwe mumwedzi wachiwabvu. Vanhu vakange vakaita svede kuwanda pamuzinda wekambani yemabhazi yeZUPCO kuBulawayo vachitsvaka basa rokufamba nemabhazi. Izvi zvakange zvichitevera kurambidziwa kwemakombi kusenza neumbiso yekuti kuchaingidziwa mabhazi oZUPCO. Vanhuwo waribe chawakaboya zvakandodaro. Mumwe mubvana weZimbabwe anonzi Ana Mudeka akapuwa mubayiro wozvotsika nemagariro kunyika yeBritain nowanhu weCEO Today. Mubayiro uyu unopuwa wanenge waita tusvinu muubasa hwokukwiridzira tsika nemagariro pasi rese. Tinofara noubasa hwache hunosimudzira tsika nemagariro dzowatema pasi rese. Bhangi guru ronyika nyasi raburitsa gwaro rakarepa rokuti wakazobata mumwe mukomana akambobuda akabata mari akawanditsa orudzi rwemabhondi. Bhangi riri ribe kuti nyepa kuti wachagodini naye, asi tinondoziva hedu kuti manhenda asungiwa nokuti ndiwo wanoburitsa mari dzokuwa pamagwicho mugwagwayo anochinja mari zvisiri pamutemo. Bazi rinofambisa bvunzo dzonyika reZIMSEC rati richagovhura pokare kunyoresa wakange wagwa nayo yokunyoresa kuti wanyore bvunzo dzokupera kwegore. Bazi iri rareketa nyasi pokare rakabatana nebazi rezvofundo yowapwere kuti zvikoro zviri kufanira kuita zvichigadzirira kufundzisa wapwere wachanyora bvunzo dzokupera kwegore gore rino. Paribe hapo zvimwe zvatanyepiwa pakuvhurwa kwezvikorozvo. Nyika yeUnited Arab Emirates UAE yakapa zvinhu zvokuseenzesa kunyika yedu zvinosvika matani masere. Zvinhuzvo zvichagoseenzesiwa mukurwisana nodzihwa mupengo uye zvinosanganisira magirovhosi, zvifukausu, zvishambamanja nezvimwe zvakandowanda-wanda. Tinoramba tichipa kutenda kwedu kunyika dzino kuramba dzakatambanudza manja yawo kutibatsira mudenda rodzihwa mupengo. Toringadzo pasi rese. Nyika yeSouth Africa yawe kuchizovhurwa pokare zvishoma nezvishoma zviribe kuti dzihwa mupengo riri kuperaba kutekeshera nonyika yese. Zvikoro zvodzidzo yepamusoro zviri kutoronga kuti zvitande kuvhura ukuwo wapwere waduku wanzi wachanyora bvunzo dzokupera kwegore dzozvidzidzo zvogore rese zvisinei kuti wanga wambomisiwa kuenda kuzvikoro. Nyika iyi ndiyo ino vanhu vakawanditsa wakabatiwa nechirwere chodzihwa mupengo mudunhu redu reAfrica vanopfuura zviuru 16. Bhangi robudiriro muAfrica ropopomedzewa mazakwatira omari yokuAmerica anosvika mabhiriyoni 115 kuti rifambise basa rezvobudiriro mudunhu redu reAfrica. Mari iyi yakaisiwa newaridzi webhangiri vanosvika 90 chiitikochi chiri kugorerutsira nyika dzichada kubatsirwa kuti dzitatamure zvirongwa zvoupfumi hwadzo kana dzihwa mupengo richinge raserera. Toringadzo mutambo. Boka rinofambisa makundano zvikwata zvepamusoro kunyika yeNgirande munhabvu rati iro rakawanda vanhu watanhatu vaino chirwere chodzihwa mupengo mukuongororwa kwawakaita. Izvi zvabva zvasiya zvabvundura basa rokubenutsa mutambo kwawanga wati kugoitika manje. Tichazoringa kuti wachagodini. Aka kanga kari kahatikidzwa kanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Vonhau.